Oh no. Saka ndotenda kuna mukuru peraira nekutoti ngoma dzarira nekuti ndomuyo chirandu vatisimbisa munzira yedu kayemabhangu hanzi tikashanda tichapiwa nashangu. Saka uchaona kuti vachanditi mwanangu nekuti zvaita kwese kwataienda tabva tadarika kana ona revhozi yambi apa vasimbisa nekuti havadi mabhambi apa pavadidzwa rambi nekuti tatone zvitambi dzati watova mufambi nekuti takuenda. Saka ndotenda nekutoti basa racho ini ndorimemba nekuti kwese kwatichoenda isu tichienda nekuti tasimbi Ria bomore kuria buriteta kuti tisabve takaneta muse wedu taupeta tarisai vakawanda votiketa. Ria bomore kuria buriteta kuti tisabve takaneta muse wedu taupeta tarisai vakawanda votiketa. Patasimbisa vedu president iti vaita tiwane masivi zvakuyerera paninga rwizi. Saka waona takutobuda mutv tina Oscar pambuka apa tina moyo chirandu takajamuka. Saka waona hatisi kupanda buka. Saka yapia yaita tikosomuka Chigudo Ria bomore kuria buriteta kuti tisabve takaneta muse wedu taupeta tarisai vakawanda votiketa. Vati hopfu ipapo tobva tamwati hopfu vaita zvigova zvitafutafu zvihopfu zvikofu homu. Saka ini ndototenda official open by Minister of Justice Tilikavu. Saka vaona kuti takuenda international zvinhu zvabva nomauta kupfeka mafomahu nyangwe tiri vasungwa tabva tarakidzwa kuti kati netariro. Saka mafambiro edu achangova magariro kwese kwatichaenda vachatisiya vachaona zvinoendeka. Ono masimudza matarenta kuti tisambosarenda kumberi tichaenda. Saka ngative takamira riapu. Saka vaita ndigorova zitapu nekuti makomborero anova taburu takushanda nyangwe kanzu. Saka votochati kokokokoko ona mkuru vatigadzira mututututu. Saka vataura vanobikwa fututututu. Saka uchaona kuti vanokutora hutu nekutoti ine C.I.M yatipinza mugemu vanenge vandemu. If you can't beat them you join them. Chikambani chinenge London. Saka uchaona kana fashani makuruwani ndatikanjani. Ono panogadzirwa matutu bike kana wanakirwa chibva wangoisa like nekuti tiri kucheka kudarika Nike kana spike. You know what? This is what happens at C.I.M. Mr. Pereira, thank you so much for joining us. We salute you for your time. Thank you so much. I'm happy with you guys. Your music is inspirational, and I see when you come out, I see your future being brighter than what it is. Because of how your appreciation of what you're doing. Thank you so much. All glory and honor belong to our God. Chigudo, any last words to the viewers? Tinongokutendai nekurehabilitata kwamuri kuita zvinhu zvinotisimudzira zvinotibatsira. So rambai makadaro Mr. Pereira. We thank God. Dai pasina vanhu vakaita kunge mimi dai tisingatofambi. Saka tinokukoshesai. We give thanks. Liquid Yonke, your last words to the viewers. Ndoda kungotenda Mwari, ndikutenda neJeri, ndikutenda nepanopandiri nhasi, ndikutenda mabhosi ese ari kutibatanidza kuunganidza neRehab kuti rambai makadaro nevamwe vachauya rambai muchivaitira kuti nyika ibudirire. Kutenda kuti vatite take through kwasara. Pasete